Pachipamwe vamoyo. Pachipamwe amai pachipamwe. Maita basa. Kutya uko. Aiwa maita basa vadzimai. Aiwa ndinoti. Ndakati kamusane kutya izvi zvinhu zvichimbo mvura inoti tigeze yaita. Right. Aiwa. Ndati timbogeza tise tichitamba sezvo wiki rinouya iri tiri kuendawo kunguva yedu, nguva yemadzimai. Nguva yemadzimai. Aiwa hapana kushata. Sama mati ndombofanira kutsengerera neumwe ko imi ndikuona kunge maisa zvisina kurinda muri kutiko. Aiwa ndiri kumbogadzira. Saka panoda tunzungu kana gaka cucumber zve. Saka asa kuti timbotozotsengerera tigadzirira. Togeza totamba kuti makamira nguva yemadzimai. Aiwa ndokungwara zve ndokuti mudzimai angwara anogadzira. Aiwa ndokuti mai ugona. Regai mhanye nzungu dzedu dzingatsve. Ko munonhongawo zve amoenda. Aiwa tigezvenyu vamoyo.